Ndatobai. Makadiko. Tinofara kukwazisai pano pachivhitivhiti che-Small Business Gateway Zimbabwe SBGZ. Zita rangu ndinoitwa Dr. Charlie, ndiri anotungamirira SBGZ. Tinoda kukwazisai mose kuma 10 provinces edu. Ndoda kutanga nekuManicaland, ndogoenda kumasvingo, toenda kuMidlands, Matabeleland North, Matabeleland South, toenda kuHarare, topinda muBulawayo, Mashonaland West, Mashonaland East. Ndinodaira ndakukwazisai mose. Ndakuigirai chirongwa chakanaka chatiri kudzidzisa vose vari kuda kutanga mabhizinesi avo kuti vangatanga sei mabhizinesi avo nemazvo. Uyezve tinonga tichipa mazano kune vaya vakagara vakatanga mabhizinesi avo. Ungadai uine bhizinesi doko kana riri pakati nepakati kana riri kusimukira, atinoti ma-SMEs. Tinoda kukuzivisai kuti kwava ne-SBGZ. Isu se-SBGZ tiripo kuti tigokupai mazano iwayo. Kana tichiti tinokupai mazano, hatisi kukutarisirai pasi aiwa. Tinoziva kuti munhu umwe naumwe akasikwa aine ruzivo. Asi kana tichiti tiri kukupai mazano, takamira pauchenjeri hwemadzitateguri edu. Tinodzidziswa isusu kuti zano marairanwa. Tinodzidziswa zvekare kuti zano ndega akasiya jira masese. Tinodzidziswa zvekare kuti muzive nzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Tinodzidziswa zvekare kuti mukuru haanga haigari punde. Ndikaramba ndichienderera mberi, asi tsumo dzematateguru edu idzodzi dziri kungotidzidzisa kuti zvakakosha kuti tiise musoro pamwe chete. Ndosaka tichiti zvikomo zvinopana chimhute, toti kutsvakwe ndebvu varume vanodzimurana. Zvose zvingoreva nyaya yekuti ngatipanei mazano. Saka tiri kuti kana uriko kumaprovinsi edu ose atataura, ziva kuti kwava ne-SBGZ inokubatsira kuti ungafambisa bhizinesi rako nemazvo sei. Toda kunyanyotarisa kuvana vedu vari kubva kumakoreji nekumayunivhesiti. Tinoona kuti vari kugraduata vachipedza makore anopfuura 5 kana 8 asina kana kundoshanda. Saka nzira yekuti vana vedu vangararama inzira yekuti tivabatsire kuti vatange mabhizinesi avo. Vamwe vana vedu vari kubuda makoreji akafanana seana Magamba, Panyanyadzi, atinoti ma-vocational technical college, kunana kushinga kupekelela muno tiri maMutare tine paMatida pama-vocational technical college. Tinoda kutenda ma-vocational technical college nokuti ari kupa hunyanzvi, asi dambudziko ratinaro ndeiri: mwana anobva ikoko ava nehunyanzvi hwokuva kapenda, anobva ikoko ava nehunyanzvi hwokuva bhirita, anobva ikoko ava nehunyanzvi hwemetal work. Ndingaramba ndichipfuurira mberi kana hwokupenda, asi dambudziko riripo, mwana iyeye haana ruzivo rwekuti zvandabhirita ndinogona sei kuti ndigovaka kambani yangu inokwanisa kukura yobva yaita construction company. Tinoziva kuti munyika yedu tanga tiine ma-construction company akawanda makuru aipinza vanhu vane mazana nemazana vashandi. Makambaniwo akavhara, hakuna umwe achazouya kuzotivakira makambani iwayo. Saka tikuti isusu se-SBGZ tinodzidzisa vana ivavo vabva kuma-vocational technical college, tovaisa muzvikwata. Vana vedu vari kubva kumakoleji, kana iri mota mechanic, tovaisa muzvikwata kuti vakwanise kutanga makambani avo, angava magaraji. Ruzivo irworwo ndo runoshomeka kuvana vedu, ende havangazvigoni nekuti havana kubvira vakamboshanda. Saka tiri kuti muzive nzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Regai ndisvike pakupedza. Kana muchida kutibata, munotibata panhamba dzinoteera +263 71 370 2933 +263 71 370 2933. Munogona kutibata zvepa +263 71 493 4078 +263 71 493 4078. ndo SBGZ iyoyo. Mada kutinyorera tsamba, nombori dzedu dzinoti idzo marketing@sbgazim.com,
marketing@sbgazim.com. tingafane chaizvo kuti tigokurukura pamwe chete nemi kuti tikubatsirei kuti muvambe mabhizinisi enyu nomazvo. Mazvita henyu ndini wenyu Dr. Charlie Chisarai. Bye bye.